Pamusoro wemambo kutasa. Ndinoita Rosebud Macheka Nzombe. Yangu iri pakati pangu nababa vasakombedza vari apa. Inini ndakaroorwa ndisakombedza muna 1992. Ndobva kuchikoro nawo baba sakombedza yavo. Ndingobva kuchikoro. Zvakanaka, wakanditora ndibva kuchikoro iwo watibva kuchikoro. Takandobva chikoro 1, tiri 2 nawo. Patatotorana, takatorana zvakanaka, watondibvunzira ndiri kumba. Ndikatosvika pakutoperekedzwawo, ndikapiwa nhoo unondiperekedza zvese. Ndakarongedzerwawo bhurangeti yangu nemonaki yangu zvakanaka. Tikasvika mumusha mawo, shuwa wakatitambira, wakatora nguva yekutovhundunura kuti zvaiva nemuroora zvinyi. Wakaona mune masiketi ekuchikoro uniform, eform 4 netimadresi tushoma shoma nebhurangeti itsva. Baba wangu wandonoka bhurangeti kawasejaha ranga ndobvawo kuchikoro wanga usati washanda. Zvozva, nyaya yenyu ndeiya. Yekubanga ndobva yakabanga. Babanga. Ibanga ichi inyaya ichi. Yebanga iya. Ifeedback here. Takadzokeswa ndi sekuru Mukotsanjera mudare muno. Makaenda kwa Mukotsanjera here. Ifeedback. Ndizo kwa Mukotsanjera wakafamba sei? Zvakanaka, sekuru Mukotsanjera wakasvika achiti, iwewe hauna banga rineropa rutara murume uiba. Hauna kuombererwa mudzimu wako ngevanhu vekwaMacheka Nzombe ba. Wakaomberera mudzimu wako ndiwo baba vakumba kwavo. Ndiwo futi wakuudza futi kudaro wakunyepera kuti nyaya yebanga waiziva. Iwewe hausingangaba, uri muprofiti wakatochena. Tinoda kugadzirwawo kumba kwenyuwo, imhepo dzekumba kwenyuwo dzinoda kugadzirwawo dzasimukawo. Enda wogadzira mhepo dzekumba kwako, woprofita worapa. Saka kubanga ngerani. Iwe wakaya nebanga mumushambi wanu. Uyo akati hope dzakaita karara, woona banga rakavhurika tsvuku. Akaona banga tsvuku. Uyu ko. Ndozwa kuti banga tsvuku ngerani. Banga kuna sekuru, takazoita ndende kuna sekuru Mukotsanjera ini ngechekuti ndandina kubva nebanga baba ndiwo wakandifambisa ndarwara. Ndozvina ndoda kutaura. Kuti baba ndakauya ndiri kubva kuchikoro ndisingarapiba. Kwakuchizorwara ndiri mushamawo 2014. Ndakambora pangu ndiri kwa Mugodi kubva 1997. Ndiri kwa Mugodi. Ndakachizonyanya kurwara 2013 2014. Baba wako uchifamba neni. Kwa uchibata kuti kurapa kwari kuita uko. Iwewe baba unofanirwa kutora midzimu yekumba kwako iwewe kuombera kuti muroora ndinaye mukadzi wangu inini muroora wenyu unorapa. Wochifambira chiwanhu chiri pamwiri pake kuti chirape zvakanaka. Asi charapa iwewe uchauya uchaguta muchapfuma. Zvakanaka. Inini ndaindorwara. Baba kwabva kumbira shuwa. Mukadzi wangu unorapa mushamenyu muno. Wabva wachitanga kufamba. Pataifamba isusu kwaizi. Chagadzira rebhuruu bedzi rekuti asunge. Nekuti tiri kuona kuti pana mbuya uripo. Nechena rekuti afuke. Asi musasadzoke kuchiwanhu ba. Rambai muchindonamata. Ndo patakabva tazopiwa kuti chiendawo tsvage tsvimbo ine banga. Netsvimbo imwe isina banga. Nemachira iwo yayo. Wobva wamutsvagira imba yekuti arapire paumba pako. Tara baba. Shuwa, baba wakabva ndabva watenga majira rawo. Watenga machira wari 2. Tsvimbo dzawo dziri 2. Wabva wandipa imba. Paumba pawo pane imba yedu iripo 5 rooms. Ndore kunze zvikazi ndo imba yako iyi mukadzi wangu shumba. Imba yenyu yekurapira iyi. Machira ake ndimanda akabva andisira imomo. Ndapedza kudaro. Ndakabva ndarapa shuwa. Ndakarapa asi ndaindorwara. Kwe 7 years ndaindorapa ndichindorwara. Tichibva tazofamba ngekupedzisira. Ndo patakazoenda kuno umwe muprofiti kwaTimba. Mozambique. Ndaenda kwaTimba muprofiti ndiye akazoti, "Chuya ine machira yenyu aya." Ndibve ndaeresa. Murambe muchinamata. Ndapota hangu sazombochinje kuti uda kuita ng'angaba. Ukanga uda kuita ng'anga unodzoka kuno. Nababa iwawo. Shuwa kwabva taemva ndaiswa pamvura nemachira angu netsvimbo dzangu zi. Kwadzoka kwatogara edu. Baba kwabva wazotora konde. Mbudzi yawo, konde rawo, dengu ranga rakazara chikafu. Kwabva wadaidza hanzvadzi dzangu nasamukuru wawo nesamutanga. Kwakwenda kumba. Inini ndauyawo nematsamba angu ekuchechi ari apa. Ndauyawo nemukadzi wangu wakurapa kuchechi. Hanzvadzi dzangu dzikatomboabvunzisa. Kurapa kwacho kwakanini akati akurapa kwekuchechi. Kaziya zvakanaka. Dzoka imora. Akati ko akazotenga motika kana mbudzi kana munhu. Zvikazi ngezvenyu. Ngezvenyu kumba kwenyu ikoko. Hatina dambudziko nazvo. Ndokudzoka utakagara. Kwautotenga zvinhu zvedu shuwa. Nababa, tinorapa chiendera mberi. Ipapa pazotaura apa. Ndopa ndakazosiya tsvimbo dzangu. Inototi tsvimbo dzangu. Noti sejari yachenga katopiwa mutemo kare kuti hamfanirwi kurara vanhu vairi vakachiita mabonde imona yanga yakaereswa. Tazobva kuchechi tabva kuereswa kuyakwe. Ndo pakazozi
Handichazvieresi maningi panoti zvakuchechi. Kana ndikabva korapa inini chimba yangu ndogona kupinda naye mumba mune murume wangu. Saka musi wacho ndandina mai vangu anga arwara. Baba bva vanditi iwe wakasununguka umborara namhai uchengeta mhai. Ndopa ndakabva ndadaidzwa kubasa rangu ro. Kwabva ndasvika ndowayaneka baba pane kwanduri kwenda koita basa rangu. Vandarongedza zvinhu zvangu. Munhu yabva afona usasauye ba. Kwabva ndatosiya zvinhu zvangu mumba. Baba ndinozoenda ba. Ndopa ndakasiya zvimbo dzangu dzi. Makuseni acho ndopa ndakasi mhanya waone wana ndabva kutambira matubu wana muroora wangu angabara wana watatu mumba. Zvikazi mhanya waone wana ujerara. Kwasiya zvinhu zvangu zviya kwatora kiti yangu. Ndopa ndakati baba munozotora mango. Padhuze nemapanga angu ya. Zvimbo dzangu nebangari. Kwatodzoka baba ya hemango ziya. Zvimbo dzangu ziripo. Mani nacho ndikati baba ndausimudzira wendo wangu uya. Kuenda korapa. Zvikazi zvakanaka. Kwatobva ndaenda ndadzoka kwatoya kwarara nababa yemba mwe. Kwatotora zvimbo dzangu ziya kwakutendesepi. Mba mandairapira mwe. Kurapa kwese vanhu vaisvika usiku baba ndiwo aitomuka usamukeba iwo ndiwo aimuka utase woti vanhu vaya muri kudai todawo kubatsiwa woyo wandimusa mai mwana kune vanhu vada kubatsiwa toenda torai chimbo dzangu musejari baba wotora totorapa saka kundoti chinjinuko akandiona banga rine ropa ndokatobvunza papi pane mango dzacho izvo dzahiwa banga racho rine ropa ndozayokoya naye kuno saka akanyepera dare ndo zvaakaita yeye ndo zvakazondipa shungu inini dzekuti inini handa dzangu dziri kunditi wanga one banga pandandakwenda una sekuru mukoshanjera inini nehanda dzangu wanyatsekobata shuwa kuti ishuwa ere kuti inini ndine banga nokuti murume anga afamba achiti wanoke inini mai yako wakandicheka ngebanga irona saka nditori guwa ndichafuma ndakandofa ndiri guwa inini wakuti bhechera akati we rima ndarima goreno ndautokura kana kuti dawo kutumira mheni ndimupedze mwese saka ndakazoita shungu yekuti handipedzisi hama dzangu banga yotakatsvaka nemurume wangu uyu raanoziva saka ndakazoenda una sekuru alright rambai makamira bambo sumukai ndakambozvitaura izvi bambo ya pamusoro ndakambozvitaura ndichiti bambo imimi hapana chanetsa ere mamuri kudya chiro ichi mamuri kunakiwa nechiro ichi hapana chazoshupa ere because chiro ichi kaitikire kachikutaura kuti munochiziva izvi tikabvunza nenyaya yesejari mukaramba zvese takazvibvunza zvese panari panapa mukazviramba bambo ndakarota mukati ndairota banga tsvuku ndikangorara chite mai wangu otoya ona banga wasi kuriona ere ndikadai mai wangu asi unozivawo kuti banga wakaritsvaga ndiwe pamusoro imambo mutasi yes mira nditauri ya kutaura kwawaita munoziva pane inonzi build up yekuda kuedza kunzvenga nyaya saka apa kutaurira chokwadi kundirasa kana kusandirasa ndezvekuti andirizivi why problem ndepekuti dai maminutes munawo pamatauriro ayakaita iye panyaya yebanga maminutes ese kana zimbabwese inawo pamaimubvunza panyaya dzemotikari hapana pakazi ndechaka chimira ndipedze papa pane zvinhu zvese zvakatorwa umba kwangu hapana kuzi ndechakoba zvese wakatora zvese kupleta zvese dai waiziva kuti banga takaromba teseka wakandisiyirawo something saka kutaura kuti zvinhu zvese wakatora wachisenzesa banga nderawo chaurira pana panhasi wakanyepera dare anaonyepera dare izwa bambo anaonyepera dare basi chikonzero wai ndakanyepera dare apa yeti mimi maminutes mnawo isejari iyi yanga ichidapira mukadzi wako pamba pako akapiwa nani wakapiwa ndisekuru pamba pako aiwa tinotaura kati changamire tinotaura changamire aiwa ipapo musanditi bauiba tinotaura zvo zvakaita zvacho ati hamuna kupusa babate tezvara kuya kuti imba yawo wakaiwo 5 rooms uya kuti room iyi muri kurapira mwana wangu saka ndokutaurire mapira acho chinhu chawo sikaziva ndokutaurire mapira taura chikozi mukandivharaka hamugoni kuzvitaura saka munoziyaka panyaya yesejari changamirika ava pavari kutaura kuti kwazi matsamba ndakatora inini matsamba acho mire zvese aiwa mira izvise aiwa mira andino pane mvunzo aiwa ndopane mvunzo ndanyarara mabirwe akaita munhu sejari pindura ipa ndiro panduda kutaura usatonyaya mapepa aiwa zve chimira ndichitaure zve murundivharire aiwa ndasvika kumba kwawo handiri muruzwa ndasvika nemapepa aya kumba kwawo
ndokataura imwe vanhu vamarika munhu ika une mapepa aya uri taura kuti ndoda kudini ndakuita zvekurapa but inini hana unge ndasvika kuno kumba ndichimutsanangura nyaya yekurapa kwake. Saka tatitiwe tigare pasi titsanangura nenge mapepa aya toita sei. Ndio pamatozwa rutaura kuti iwo wacho wakati akana zviri zvekurapa zvisiri zvedzinzaba chidini chitora iwewe kamuende korapa hake kumba kwake hazvina chiproblemba zveutoti kusamukuru wendakaenda naye inini papaseja ndo pandotaura izwe izvi changamireka ndipo pandirotaura kuti ipapapo samukuru ndakaenda nasamukuru ndipo pawakapa go ahead yekutaura kuti ngaabve kumba kuno ngaende korapa hake kumba kana iwewe kana akarapira hake kana musejari kana kuti chii hazvina problema ngokuti ngezvechiprofiti kana chii hazvina problem but wakanga apa go ahead ndichezvara wangu ndiwakaenda kozuma ukazidzokai mora iwo ndiyo wakati pa go ahead akapa rumu ndiye ndiye sekuru ndiye akapa go ahead mukundo ndiye yapiri izwai bambo akaenda wanatezvara handiwo wakauya kwauri iwewe ndiwo wakaenda kuna natezvara uchinowasuma kuti wanatezvara ndine mapepa aya mwana wenyu akurapa handizo wanatezvara wakati hazvina mhosva kana akurapa anokwanisa kunorapira hawe kupa kwani kwako handizo iwo ndobva wadzoka kumba kwako ndobva wapa mukadzi wako pekudii pekurapira handizo zvese zvikurakidze chike there is an element of agreement kuti zvese zvazviri kuita papa nekuita sei kuwirirana handizvo but isusu ava kwese niri pekuti ka isusu makawirirana zvazvinhu zvese izvi takawirirana asi nyaya yedu isusu newe ndeyekuti you disowned this woman in front of this court uchiti zvese izvo hauzvizivi saka inini pandisingaziva changamire ndepebanga because banga handitoriziva ngazi paakauya panapa wakati banga nderake nderekumba kwawo pabanga ndio patisiri uwirirana pabanga tati nyaya yatida kunzwa bambo mukadzi ataura nenyaya yekuti makazendai motsvage chii banga handiriziva mukauya netsvimbo basi mune tsvimbo ere handimbotombozviziva netsvimbo dzacho ichokwadi because banga racho inini ndingati zviro zvese zvinoparira pamba pangu ndichiriziya here banga racho hapana because zvese ndakatorerwa kwachisendesa kuti banga ndirawo right musi wauya mukosanjira pamaenda kwamukosanjira anga ripo here ndasipo wakati musaende naye ini ndakaenda ngeshungwini nehama dzangu makati musafambe nawo pakusvika mwadzokesa mudzi yake saka tatina wangakati miriro ndiani mambo edu anga akamira pa ndiani wasimuka banga ndiriziva banga kana no it's okay imi makazwa haana kuzwa zvamakazwa haana kuzwa because anga asipo handizvo saka nawo tauchiti chidzokai handiti kana kuti chitsvagai kumwe kusiri kwamakazwa imimi handiti chizwe futi zvinizvi because inini pari kundinetsaka ndechekuti wanhu imimi muri 2 handiti you want to involve vamwe vanhu munyaya yenyu muri wangani muri 2 yamakaruka muri wangani muri 2 uyu kuti nditi inini mukadzi uyu ari kunyepa kana kuti nditi iwe uri kunyepa so ndirambira handiti but my question yozouya pekuti chii my question yozouya pekuti asi wanhawa kana wanga wasiri in agreement saka uyu aizorapira sei pamba peuyu achigara pamba apa asi wasiri in agreement kusvika patengwa mota kusvika patengwa mota zvaita zvairi ruvamba muri 2 pamusoro imambo tiri kumira pamberi penyu ndiri sekuru wakakombedzai nyaya yangu iri padiki diki pamberi perinodare pandakamira pano muroora wangu akati banga nderake pamberi pedare rineri changamire wangu mateka nzombe akati akatora mukunda wake nebanga akanomberera kuchikuwa chekwake pamberi pedare rino changamire wangu mudzimai uyu nehanzvadzi yake vanoti wakaenda kumuprofiti anonzi madzimai cheriti wakanoparadza banga mubvunzo wangu changamire wangu woti zvino
aigoparadza sei chinhu chakombedzai masimba ake ekunoparadza chinhu charombwa nerimwe dzinza akariwana kuti banga ratiri kutaura nezvaro rakatoparadzwa mwene waro akariparadza changamiri wangu masei. Izwai bambo, ndikubatsirei anga ari muridzi webanga anga asiri kombedzai anga ari mukadzi. Why? Because ane shawe haasi kombedzai mukadzi. Ane shawe ndiye muridzi webanga. Yes. Saka kombedzai anga asikaiti banga, bengedzai chake kwakuri benefita kubva pabanga. Yeah, that's correct. Andizvo? Saka kuparadzwa kwebanga kombedzai haane inako, because handiye angari kurapa bo. Our issue nakombedzai ndekuti kombedzai zvaunovhuma, zvaunoguziwa bvuma, zvausingaziwi ita sei Pabanga ndipasiba changamukana. Issue yandikuvhunza murume yatikuvhunza ndekuti issue yedu patinaye ndekuti kana ungo usiri part and parcel of this process, and why did you allow this woman kuti aite surgery mumba mako yawakawaka iwe 5 rooms uchiziva iwe kuti mukadzi uyu ari kurapira umu? Why? Mirati hatisata kupa mukana. Muri kuzwa yedu pamupani nyaya yedu ndopani mubvunzo yedu chete papo kuti ichi chino uchiziva ichi, but wawaka 5 rooms ako iwo woti room ishandira yenyu, room yekushandira chinhu chausingazivi. Ndo patoda anza chete pakuti zvinoti confuse nawo kana kuti hauzivi, but urupa munhu kuti ita hako apo. Ipapo ndapadzwa ndataura nemi. Ndutaura nemi. Anga masumudza moko. Saka ngatitaure. Yes, ndopa ndikuda imimi kuti ndimi imimi pamba penyu mawaka 5 rooms. Mobva mapa mukadzi wenyu kuti rapira umu. Mukadzi wenyu orapa chinhu chamusingazivi. Chamamupira 5 rooms. Room yekuti arume ashandise pamba penyu hamuchizivi. Mongomupa kuti room iyo. Ende mukadzi uyu atotaura kuti mhiko yakanga iripo yakaita kuti murume imomo hamuitirwi bonde. Manga musingahirwi bota imomo imhiko yechi andizvo, which means kuti room iyi yanga yato no go area pamba pani pako pamba pako iwewe, room yawakawaka iwewe ya no go area. Then wozomira pamberi panapa woti zviri kuitika murume wazvizvizivi. What do you mean? Pambo handitaura newe, ndikutaura neuyu arikuda zvokutaura ndiye ndikutaura naye. Changamire wangu. Wazwa ere zvandataura? Ndazvinzwa. Wazwa zvandataura? Ndazvinzwa. Hongu iwewe sehama yakombedzai makambosumwawo here semusha kuti room iri apo iyo mukadzi akurapa kwete. Saka now today why do you come here try to defend zvasingazivi? Changamire nyaya yandasimuka ndichitaura ownership yebanga. Yesejari of course angarapiri mumba make usikuru wangu asingazivi. Munhu wese ndikumpa mukana. Uchambozika ukodozo kutere iko. Munhu wese ndikumpa mukana. Anditi uye ndampa mukana. Iwe ndampa mukana. Ini ndiri uko because watawapa mukana tumbopedzerana nezvawasumudza. Because ndiyo hama yako kai. Yasumudza zvayasumudza saka toda tipedzerana nehama yako kuti tiende pasemchi. Ndizvozvo. Anditi angambozwa nyaya inoda baba. Ndizvozvo. Banga haritori na basa ba. Okay. Pani mariri kugara. Okay. Banga rugarepi? Museja. Mubedroom. Rugara pai? Ranga riri mubedroom. Kwete museja. Aseja riripo. Seja riripo ngati isuka tawe. Zvadopera. Banga ranga riri mubedroom. Watopedza. Kana wati seja riripo watopedza. Whether banga riri kugara musejari kana kuti harisi kugara musejari. Saka sejari ndeyani? Wati sejari riripo ka? Saka sejari ndeyani?
because banga ka haringagari mubedroom ka surgery iri uko banga mishonga yayo kugara mubedroom ndo zvakaitika izwai bambuka ngatisaita nemafools ipapo changamire ndandoti ndiye kutsanangura musamhanye babambo handisi rumhanya ngatisaita nemafools mazizwai ngatisaita nemafools ba mazizwa ndoda kundiuti ndipe mukana nimbotaunyararo wakaita sei kwe haunyararo wakaita sei totokubata nyaya kuti wakadini kuclaima uchiziva kuti mutezvara wako handindakauya kochema-chema wozochema-chema nekuti pane nyaya pane nyaya ndindakandizwa alright iwewe tikubvunze wakaenda kwatezvara wako ere kwatezvara wakaenda here kwatezvara kwakaenda kuti manyaya machira wakaenda kumba kwani apa ndakaenda ndiri kuti kuwataurira handitiizwa ndakaenda ndiri kuwataurira saka chimbomirai muzwe changamire ndikutauramunotaura imba ndataura changamira ndikudirecte maquestion chimirai unondimire inini changamire nditaura chimbobvaba kana uda kutonga iwo chimbobvaba chimbobvaya mozoya next chimboya next chimboendayo chimboendayo next chimboendayo makesi hapana zvekudara endemo kana wafunga chimboendayo kuendayo tipei next case omwai mvura chimbofungai tatasvika papi baba taurai baba kutadza kuzwisisana nyaya yekuti murume uyu haari kutaura nezvaakambotitaurira musi uyo zvinenge zvaakupesana futi paya wakamboti sejari handiizivi nhasi unova kuti sejari waakuiziva ini ndi ndakaenda kogadzira sejari kumba kwake saka tino mukoma wanga waripowo pamukosanjera vanokwanisa kumbotipa umbo ndisandataura zvakawanda yepamukosanjera ndaiseta aside why is because anga asipo alright chachiri chinhu chenyu chekumhuri chenyu chamamuri kuita so you cannot use that kuti chijustify kuti zvari kutaura zviri wrong no ndakuti izvozvi ndosaka ndati izvozvi what you are going to do ndakuti iye aripo handiti chiendai sedza kana muri kuenda apa izvozvi kana kuti muri kuenda futi kunani kuna mukosanjera handitika asi iye ari chii aripo nyaya dzidzi dzotaurwa aripo vhasi defender chii ndonyaya nekuti isusu asi pachazonetsa mambo ndechekuti pese maexpenses atiri kuita no mudhara musambotye pamudhara kana yasvika pekupera mudhara nyaya yapera kana yazobata munhu haitombotadzi inobata munhu pano unondofanira kubatwa ipa inobata munhu don't worry chinhu chese kana chauya isusu tokwanisa kutokumbira watokumbira kuti banga ngaridzoke kwarakatorwa asi ngaridzokere munhu waro kana kuti mukadzi dzosera banga musejani banga ridaidzi richadaidza muridzi wechi waro riri pai musejani zvinoitika izvo zvinotoitika banga nonochekwa musejani rodaidza rega munhu waro usakauya haurariba ukada kungovhara madziso unoona riri kubaya pachesti zvinoitika zvese izvo satuda chiendai imi kuna chiremba mese muripo usaende zvokuti yakaenda takazvidzwa makaenda mega but uyu haana kutaura kwake kwakaenda saka takuti chiendai mese kana aine chokwadi chiendai mese makadai motaurwa chokwadi tozwa kuti banga nderani yes ipona machangamire ndopataura kuti kuenda ndingagona kuenda panyaya yekuti maexpenditures ekuti ndobhadhari manje ndopekuti zvese zvinhu zvese wakanitorera ndisina saka iwo kwatakutobvuka kwakuti tati achanobatwa nemosha ndiye achabhadhara saka iwo kana wakutoti wadobhadhara watobatwa kare tati achabatwa ndiye achabhadhara maexpenses chiendayo right ndizoka chitsvagai kwamuda kuenda endai mupedzerano nyaya idozva kuti banga nderani endai mupedze kana mati zoiti modaidza chiremba wapinda musejari macho ngaende musejari macho imomo